Welcome back pamzinda wavanhu muri Zimbabwe. Tine news dzaProphet Magaya dzasvika panews desk right now. Sources mazita avo ari kuzoramba ari hidden because of this and that. So chii chiri kuitika right now muri Zimbabwe, tiri kunzwa isusu kuti Magaya une mumwe mufesi wake wavanga vachiita zvomweya vese handiti. So achiita zvomweya nomufesi wake uyu, remember according to information iripo, vakomana ava toreva tichi mahustlers, handiti mahustlers, big hustlers according to the information yasvika patiri. Saka vakomana panenge vachiita zvemweya paya hapana zvemweya zvavanenge vachiita, vanenge vachitamba brain dzevanhu, vanenge vachiita tumatricks. Vamwe vanhu vanoprofitwa zvishuwa, vanotonzi vanototengwa kwakati voiwa navo, vamwe vanhu vanoitwa sei handiti. And then illusion becomes so big, vanhu votanga munozva kunzi to be hypnotized. And then vaya vamwe vakuti vamene vanenge vachifunge brain dzavo votanga kungodonha, votanga kuita sei handiti. But pachokwadi chaipo panenge pasina mweya uri kumboonekwa naMagaya, anenge achingotamba nebrain dzevanhu according to information yasvika kwatiri. So mufesi waMagaya manje, mufesi uyu waMagaya ane evidence inotaridza because ndoumwe wemafesi anenge achinohasila vanhu, achiuya nevanhu kuchechi kuti zvidi vaprofitwe vaite sei, vanhu vabhilivhiswe, vanhu vachiuya vachipa matestimony ekunyepa handiti. Iye munhu abhadhagwa mari directly ouya opa testimony kuti ndakazodai so, akazopa sekuru vangu vaigwara vakazomuka vakazoita sei, anomupa bata. So mufesi wekuti anenge achitamba game ari ku front line. So according to the information, allegedly mufesi uyu right now as we speak haasi kunzwisisana naMagaya. We don't know kuti vari kunetsana nenyaya yechii. As a matter of fact pane zvataudzwa, but we will not say that because hatina evidence nazvo. So right now vari vachinetsana kudaro, mufesi is threatening kubudisa zvinhu zvese izvi. So once zvinhu zvakadai so zvikabuda manje, problem ndeyekuti unobatawo futi nemhosva yefraud, muri kubata. And munhu akadai saMagaya right now munhu wokutoti of course une tumamillions twakati wandei handiti. So haasi munhu wokuti angazoda kunovharirwa mujere, he would rather stay outside the country. So information yasvika ndeyekuti the guy has left the country. We don't know how far true that is, but ndo information yasvika panews desk. So stay tuned because a lot of things are happening and zvinhu zvichiitika. Isusu tiripo pakugara tichiita kuti imimi muve updated on everything. Peace.